We are Recha Motors, experts in automotive engineering and motor spares. On automotive engineering, we specialize in pressure testing, head skimming, engine rebuild, block reboring, crankshaft grinding, block resleeving, conrod standardizing, head reconditioning, aluminium welding, and line boring. We also have wide selection of engine parts, timing systems, and other essential accessories to keep your vehicle running smoothly. Whether you're looking for quality components or expert advice, we've got you covered. For more information, visit our branches at the locations provided on screen. Rafael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Rafael Signs, our portfolio speaks for itself. Good morning, good evening, good day. Magadi kwa kusekese kwa muri kumatiwi manaya Zimbabwe. Ni wangwa warikunze kwenyika. Tuku kwa zisai live from our studios as Lai Media TV right here in Harare. Tishuya kwa muri neshirongwa chenyusha muno zivachia. Women rising to fame. My name is Shorai Murwira. And today in the studio ndaita rombora kanaka. Ndatsikwa na mama. Vanonzi maguru. Shinuitukwa neshe media ish shekufambiswa kwe mashoko ndinawo mama mai chisamba munomo satiri kuita pachirongwa chino chiri kuprofile vakadzi vemuZimbabwe from different sectors vanoita zvakasiyana siyana vachimbokutsanangurira kuti vanonga chifosa sefambisa seko mabasa avo zvavari kusangana nazvo mune zvimhinga mpinyi here mavari kushandira ndinavo pano munovaziva mese mama mai chisamba the Dr. Chisamba mama ndinokuchingamidza vachirongwa notenda nokuva pano izvi zvinonakidza sei naimi hanzi ukadriva munhu agara neachidriva zvinonetsa pana nditanga I was shaking my boots ndichiti ndinovakwanisa here naimi but aiwa zvachiri chirongwa chevakadzi vakadzi havabatike vakadzi vanoita zvakasiyana siyana hanzi watinti mufasi watinti mbokodo rega titaure navo mama tinzwe pachirongwa chenyu mama muchitanga keriya yenyu kupinda muindustry yezvemedia nyatsondisanangurire makatanga seiko inini rungano rwangu runobva kure kure ini ndakatanga ndiri mudzidzisi ndichidzidzisa kuchikoro chaiko asi mazuva edu atakatanga isusu kwakanga kuine vana vaidzidza kumaschools ma radio lessons asi kwanga kuine vachena chete kusina vanhu vatema saka pakazotanga kunzi kwauda kuendeswa vanhu vatema kumaschools akapoteredza kwakanzi each headmaster ngasarudze teacher one wavanofunga kuti vanokwanisa kuenda kuma auditions saka ndokusarudzwa kwandakaita ndichibva ndaenda kuma auditions zvakanaka izvi zvinokudzwa mama mai chisamba muchitanga isusu takazokuzivai makunzi mai chisamba vari kuita show yavo kuzbc chichi tichiona matv pai tichikura ndingade mutitsananguriro kune vamwe especially kuna ma2k ava vasinombobvira vakaona mablack and white takakura tichiona isusu vatitsananguririwo tizivise vana ava kuti muchitanga kupinda muzbc kwanga kwakamira sei chaizvo ina handimbonyanyoona mutsauko wakanyanyokura handinyanyoona mutsauko wakakura kwanga kuine madzimai kwanga kuine varume basa raingofamba sekufamba asi munoziva nekufamba kwenguva zvinhu zvinoenda zvichisanduka zvinhu zvinoenda zvichikura umhizha hwatingati tekinoloji uhwu hunoenda huchitora nzvimbo yawo zvichingofamba zvakadaro asi zvakagara zviriko kunyange isusu tisati tapinda kwaitoriwo nemadzimai ataiona vangave vechirungu vangave vanhu tema nokuti kana ari mudzimai mudzimai chete asi zvakagara zviriko orit ko kusiyana kweyatingati media industry environment iri mumedia industry yanhasi nemakore amakapinda imimi ndekupi zvichida vadiki pamwe ndo vanonyatsoona masiyana racho unoziva ukaramba wakagara pazuva humboziva kupisa kwaro kana kunyura kwaro kana chii asi
Pano itakamsiyano sisa nambu taura zinyaya ikuti kune technology, kune chi. Asi vakadzi vaka wanda, vakanga vasingaende kune fenyuro. Vaiendo kune ita mamabasa, vamwari wana chiremba, vakoti, vadzidzisi. Ii industry ne fenyuro yakanga ine varumi waka wanda kufura madzimai kana tikazvisa pachikero chokuenzanisa. Alright, saka imimi semunhu wechidzimai ari muindustry nefenyuro iyi makakwanisa sei kukwira kuenda pamusoro muindustry yakazara varume kudaro? Handizivi kana muchiti kukwira kuenda pamusoro unoziva kana ndozvandiri kutaura kuti kana uriwo uripo haumbozviona kuti aiwa muri pamusoro ndinotenda kana zviri izvo zvamunenge muchiona asi kana iri industry inini kurudziro yangu yandingade kungokupai ndeyekuti kana ndichinge ndiri pabasa ndichishanda kana kuri kubasa handione varume handione vakadzi ndinoona vashandi saka ukange uine ziso rekuti pane vakadzi vangani pane varume vangani zvinogona kukutorera nguva yekuona kuti ava vakawanda ndevapi vanenge vari kudzvinyirira mwe ndevapi vanenge vari kupromotwa ndevapi vanenge asi ukaenda uine muono wekuti tiri pabasa zvekuti ava varume avati ndozvaunoona zviye zvekuti kana vanhu muchiriga mwanenge achimhanya necable achienda nekuko mwachimhanya akatakura sibhegi achienda nekuko hakuna zviya zvekunzi hakuna zvekunzi vasikana ngavatakure mabhegi asingareme kana kuti zvakadini ndinoona kuenzana kwevanhu kusiyana kwevanhu nguva zhinji kuri mupfungwa kuri mupfungwa. Alright, ndimbokudzoserewo mashure mama ndambonzwa mataura nezvekuti imimi makatanga muri teacher. Ndezvipi zvimwe zvatingati ma noticeable achievements mukeria yenyu? Zvandakaona zvakandibatsira pabva kubva paudzidzisi kana zvirizvo zvauri kubvunza. Nekuti kana uchinge wambodzidza semudzidzisi, unenge wakadzidza zvekumira pamberi pevanhu. Unenge wakadzidza zvekuonana nezvauri kuonana ipapo. Unenge wakadzidza kuchama. Unenge wakadzidza kuoma. Unenge wakadzidza rupfavo. Zvese zvinenge zviri mundiro yako. Nekuti paunenge uri muklasi paine vana. Ngatimbotorai kuti une vana 45 kana kuti vanodarika. Unenge uchifanira kunge uchiziya mwana sezvaari sedunga munhu. Saka ukaenda nazvo kubasa idzva kwaunonosenza unoremekedza vanhu. Iwe kana ndichikuona ndinokuona sashorai sedunga munhu andikuise chikwata kuti chikwata chevasikana chikwata chemadzimai chikwata chevakomana munhu ngaremekedzwe sedunga munhu ukatanga waona dunga munhu unozoona vachikwata chevashandi unozoona yamhuri yanharaunda yanyika asi wambotanga waremekedza dunga munhu mashoko makukutaura kwangu kwa munomboita ndambo matataura zvekuti makatanga muri teacher tinonzwa kuti ma doctor Chisamba mungatudzorwe ndorwenyu rokuzonzi vazonzi chiremba nezvimwe zvinhu zvamunoita dzimwe dzenhorondo dzenyu ndedzekunzi munombo lecture munombodzidzisa vanhu tinoda kuti mutitsananguriro pane izvozvo hongu ndinopfeka nguwani dzakawanda chaizvo mukati mebasa rangu asi inini ndinodaro pamusoro penyu ndiri nekuti tiri handigone kunge ndichiita zvese izvozvo zvandinoita kana ndiri ndega hongu ndinonodzidzisa vanhu zvimwe zvinondibatsira kwandakabva nezera rangu pamwe ndaona zvakawanda pamwe ndaane mienzaniso tambei tichitaura nevasikana vadiki vari munomu vatinoti vana vakazvarwa makore apfuura aya pada havana muenzaniso wakakura nezvataona saka izvozvo hazvindiite mizha inokunda vamwe vanhu pada inyasha dzekuti mwari vandipa nduramo ndaona zvakawanda ndakuenzanisa kuti ndikadai zvinofamba zvakadai ndinokadai ndinofamba ndinonzwa vanhu vachikurudzira vachidini ndine ndapiwa ma awards anikati ma awards zviremba zvakati wandei zvakutosvika 58 awards under my belt. Asi zvese izvozvo zvine chiremera chechino asi zvinongogoneka chete
kana tiri kushanda tesi. Tiri pamwe chete. Ndinotenda zvikuru mai samba. Regai ndiuse mumwe mubvunzo kwamuri. Ndinozva kuti muramai, murambu yave vanhu, mune zviremba 58 zviri pamusoro penyu. Munozvisanganisa sei chaizvo chaizvo kuti pano muri kumhanya ndaona muchipinda muchimhanya mhanya pano ndinoda kudzokera ndinoda kudai munonyatsozvibalansisa sei uku neuku kurongeka ndiwo upenyu ndo zvimwe zvatinofanira kuisa muvana vedu kurongeka nekuti kana tikatora pfungwa dzakare tombotora mbuya chaiyo iri kumusha mazuva akare mbuya vaive nemunda wenzungu munda wenyimo kuenda kutsime kuita ana mbuya vaive nemabasa akawanda munhukadzi kana tichitaura munhukadzi takatarisa zvimwe anodengezera pamusoro sekutaura kwandinoita zvimwe anodengezera zvimwe anobhabhura zvimwe anobata mumaoko zvimwe mudumbu zvimwe papi ndo zvatinoita izvozvo saka kana usina kurongeka ukarega kuronga upenyu hwako zuva nezuva unosvikira uchingotaura kuti handine stress ndakatsamwa nekuti zvinotashana zvinoenda chimwe pamusoro pechimwe saka ukashanda nguva yako ukaishanda zvatinoita mari zviya zviya handiti mari hatina mari yakawanda nekutambudzika kwatinenge tichiita ikoko asi kamari kedu kadiki kakatinokabhajeta kuti iyi ndeyekudya iyi iyi ndeyemutero wemba iyi iyi ndeyekufambisa iyi iyi ndeche ndozvinodo nguva kuti iyi ndonguva yandinoda kana ndazvipa nguva yekuti nhasi ndiri kumhuri kwangu kana mukandidaidza kuna ndui nekuti zuva iroro handina kurirongera izvozvo kana ndiri kubasa ndiri kubasa kana ndiri kukereke ndiri zvinoda kuti zvigadziriswe kuti uzive kuti vanhu vakakupoteredza vese vanokuda zvakafanana asi zvakanakira mwari munhu wese akapiwa maawa akafanana saka hakuna ane maawa akapfuura evamwe tese tina maawa akafanana asi zvatinoita nemaawa edu zvatinoita netime yedu ndo zvinotipa chimiro chedu ndinotenda mama tinokunzwai muchitaura uye tinokuzivai muchitione pa TV muchitaura nyaudzo singwi manyautsamukanwa muchitaura onei nhasi ndakutotaura shona yakadzikadzika tinokunzwai muchitaura shona yakadzikadzika kwazvo vazhinji vangade kuziva kuti shona yamunotaura iyi nemaawadzi amataura nezviremba zviri pamusoro penyu vazhinji vangade kuziva kuti kusei maichisamba vasingamboisiwo kana kuti rudzi rwechirungu runova rwakungotaurwa nevanhu mazuva ano munhu wese kunzi akadzidza akutaura chirungu chirungu runongori rumwe rurimi rwakangokosha sechindevere sechivhenda sechishona mukaverenga mukaita tsvakiridzo vakanga vakati pamba kare vakanga vakangwara vaiti mukapamba mukaparadza rudzi rwevanhu mukaparadza mutauro wevanhu mukaparadza tsika nemagariro mavagona mavawana iye zvino izvi unoona munhu anotambudzika nekuti anoda kutaura chirungu chirungu unongori mutauro chete asi neniwo ndakambe ndichifunga pfungwa idzodzo kuti chirungu chinoratidza kudzidza chirungu chinoratidza ruzivo kwete mutauro hongu varungu vakatitangira vakakurumidza vakaparadzira nyika yese ichirungu kuti ndiwo mutauro wepasi rose dai vana sekuru vedu vanga vakangwarawo iye nhasi zvichinzi chindevere ndiwo mutauro wenyika chishona ndiwo mutauro wenyika mutauro wenyu mukasimba nawo unoremekedzeka tikaenda kumusoro kweafrica uku swahili is an official language swahili pachezvayo iye zvino pane makuhwa ari kutaurika kuti Africa yose iyi kare gare ichada kunzi itaure mutauro asi ana swahili vakutaura kuti kuvanhu vanodi kutaura swahili sei vachida kuti tizotaura swahili tisingataure shona tisingataure chindevere tisingataure vhenda nekuti isusu varidzi vazvo tinotarisira pasi mitauro yedu hatisi varungu ndambei ndichikutaura tisati apa mhepo kuti ndakashanda nevarungu chaizvo handina kumbopa munhu handina kumboona murungu akapa mwana wake zita rekuti tafadzwa kana kuti rudo hapana akazviita isusu ndisi tiri kuvavarira kuita varungu varungu havavavariri kuita zvatiri saka isusu ngatimirei takachama kuratidza kuti tinogutsikana tinofara inini pandakapiwawo kubasa kwandakatanga kunepfenyuri kuzbc pandakanzi ndiyo mandeti yenyu ndiro basa renyu rekukurudzira kutaurwa kwemitauro yese iri 16 nekukurudzira tsika dzedu nemagariro
ndakambofunga kuti vandishora ndakuti ndakatoenda muchivande ku office kunogogodza kuti I'm a teacher in my own right I can do English programs zvikanzi aiwa imimi ndima kutofunga zvisiririzvo saka ndakazotaura nehanzvadzi yangu akandiudza kuti endai munoita shona iyoyo brand renyu endai munoita mitauro yemuno hunhu wenyu iye zvino ndikafamba neweka munhu anokumhorisa kuti hi Shorai how are you asi inini vanoti Mike Samba makadii Mike Samba aiwa ndinotenda Mike Samba zvimwe zvingade kuzikanwa nevazhinji vari kuona video rinori ndezvekuti imimi chakaku inspirei kuti muzotanga kupinda kuti ma producer muindustry yedu yenhepfenyuro ichi ndizvozvo ndapiwa basa irori ndakatanga nangunzi huyai nokuti ndakandiri kubazi redzidzo saka pane zvandakanga ndaita zvavakanzwa paredio vakazonditsvaga vakadi rungano rwacho rwakakura chaizvo saka ndaenda ikoko ndapiwa basa iroriri ndorakanditekenyedza nekuti ndakanga ndakutautsarawo ndakutarisawo ma programs evamwe vatorwa vakaita sana Oprah Hana Trisha Hanani ndichiona asi ndichitarisa zvavanotaura ndikaona kuti isusu sevanhu vatema tine zvakawanda zvatinotadza kudzidzisa tine zvakawanda zvatinotadza kusimudza nekuti chekuti hazvibvumidzwi mutsika nemagariro izvi hazvingaiti ndikaona zvakare kuti dzimwe nguva tinopopotera mhuri dzedu kuti zvatizvide pano hazviitwe pano izvichi tisina kumbodzidzisa munhu anotanga adzidziswa kana adzidziswa ozotsurwa saka kune zvimwe zvanga zvichiita sezvisingataurike unoona vanhu vakawanda vakarakashika nekufa neHIV neAIDS tisingagone kuikurukura but nema programs seandinoita inini tinogona kukurukura takaputira mashoko edu tisinganyadzise tichitaura pamusoro pedubonde tichitaura pamusoro pebonde rakadzivirirwa tinogona kutaura mukwasha agerapa vana vagerapa anambuya vagerapa asi tichizvitaura nenzira yakanaka ndizvo zvakandipa kuti ngatitaurei asi takataura nemutsigo vanhu vese vanzwe vagashire dzidziso zvinonakidza zvino inspire mambotaura imimi kuti makanonoka muchinzi mushure mekunge manzi muite maprograms mutauro yedu malocal languages emunomo so far brand rekuti Mike Samba rakura rapa musoro sekutaura kwandamboita muchinyatsotarisa munonzwa sei inini mufaro wangu unobva kwamuri imimi kana muchifara neniwo ndinofara asi zvinondifadza zvino zvinondifadza zvino ndezvekuti mhuri dzedu dzakugona kuimba mumitauro yedu kudanana mumitauro yedu kuita zvino izvo zvimaisamba show ya international ndinotodaidzwa kumiri kwemakungwa kunoita maprograms asi chekutanga chandinovazivisa ndechekuti kana ndauya ikoko andiite maprogramu echirungu ndinoita maprogramu emumwe mutauro wekuno saka vanozviremekedza ndizvozvo saka vanhu vakawanda vaakutora pane imwe nyika ndakamboenda kuAustralia ndikanoita munzvimbo nhatu dzakasiyana siyana vakatozondifonera vamwe wacho vachitondiudza kuti mashure mekunge ndabvako kune imwe vakabva vasara vachitoita academy yekuti vana vadzidze mutauro wavo hazvidadise here izvozvo nekuti zvakashorekaka kuti mwana wangu ndinoona vai vechidiki vachidada nazvo kuti shona Mike Samba yakaoma andinyatsiikuona uri murudziko ukamubvunza kuti unonzani zita rako unonzwa ndinonzi Sarudzai Gwangwangwa saka kana uchigona uine zita rakadaro unotadza shona yekuti kudiko shona chindevere chii ngachive chidadiso pamuri kudada nerudzi rwako ndiko kutanga handisi kuti chirungu chakaipa patinofanira kuchitaura ngatichitaurei asi ngatidei rudzi rwedu nekuti tingave isusu chete tisingade zvatiri Alright, aiwa limuzwile umama lo hanzi ngatidadei nerudzi rwedu dada nerudzi rwako dada nemutauro wako mama ngatitaure nezve legacy tati legacy yekuti Mike Samba brand racho rakura chachinhu chihombe chakuzikanwa even nevari mhiri kwemakungwa chimwe chatingade kuzivawo Mike Samba ndechekuti what is your retirement plan A retirement plan inobva mumoyo haingotaurwa ndosaka uchiona munhu anobuda basa kubasa kwake
kunza andakatora package yangu na andaneta kusikira mangwara maamkumona atangisa chiofisi akugogodza kuita zvimwe zvinhu. Retirement plan iripo kazhinji ndinotoifunga zvakanaka chaizvo kuti izvi ndezvizvi, asi basa iri rekunge uri talk show host aringapiki aripiwe kana kumwana wangu ichocho ndoya tingati pachirungu talent zvinozvarwa zvirimo izvozvi. Kana ndikakuti iwe uita show yangu maitiro aunoita akasiyana nandingaita inenge shumiro. Anditi mufundisi nemufundisi kutaura kwavanoita vesi rinosiyana ndozvandinoita. Kuzorora kwakanaka chaizvo. Retirement plan yakanaka nekuti mazuva ano kune masaisai unotogona kuita zvatiri kuita izvozvi uri magumbezeka uchiita zvemasaisai. Saka kana nda kunyatsoda kana kuti shamwari dzangu vadiwa navatariri nevatereri vakunyatsoda ndinoya ndokutaurirai kuti kuzorora kwakanaka, asi kuzorora kwamuri kutaura ndekwei. Alright, I like the wadiwa watariri part. Ndoi farira. Mama, pavana kana kuti pavasukuru venyu pane here vamunenge muchitoona kutonongedzera kuti nokuti vabereki vanoona zve kuti uyu na uyu zvipo zvavo ndeizvizvi. Pane vamwe muri kutionera kuti avava zvipo zvavo zvinokunepfenyu. Ndine vazukuru vangu vandinotoona kuti kana vachida vanonanga kunepfenyuro. Unoziva kana tichinge tagara mumabasa edaya tinoremekedza sarudzo, tinoremekedza. Kare isusu makuru atakaita waitoudzwa nemabereki kuti unofanira kuita nesika, unofanira kuita ticha, iwe unofanira kuita zvemasainzi, iwe unofanira kuita sei. Zvino isusu iye zvino kunyange ndikada show yangu zvakaita sei, kunyange ndikada chii, ndinoti kuitwe sarudzo. Ndosaka tiri kuti vabereki nevari kunze kutarira ivana kuti zvaanofarira ndezvipi. Anofarira bhora here? Anofarira kuimba here? Anofarira kukurukura here? Anechi? Saka isusu tiri kuti sarudzo. Vangave vazukuru vangu, vimumba mangu, vangave vana vangu, vangave hama dzangu dzakandipoteredza neshamwari, tinokudza sarudzo. Hazvirevi kuti vana vangu chete ndo vanofanira kuti vaningirike. Inoramba iri Chisambaka Productions kana kuti show yedu iripo, asi ichiitwa naShowRai. Hazvida chakamboipa izvo. Saka isarudzo inenge yaitwa, anenge aine sarudzo akauya tichitaurirana kundo ndo zanondega akasiya jira maseki masesi. Tinovakana tigobatsirana, asi munhu ngaaite zvaanonzwa chidakadaka, chekuti kana uchinge usina kuita basa rako unonzwa kunge uchabuda mututu kana kumera mezi. Saka ndozvandinonzwa izvozvo kuti kana ndichinge ndisina kukurukura nevanhu, ndisina kuita show yangu, ndisina kudzidzisa apa neapo kana kudzidzawo izvo neizvo, hazvinditiri zvakanaka. Aiwa, mashoko edzidziso, mashoko ekurudziro. Ndingade kuzivawo mashoko amungape kumadzimai kunyanya vari kupinda muindastri yenhepfenyuro vachiri vadiki vari kuuya ndeapi? Inini ndinongoda chete kupa kurudziro yekuti zvikuru sei kune madzimai ari kupinda munhepfenyuro, ivai wewega. Nekuti nguva zhinji hatione iwewe kana kuti hamuonei nini, munoona vavariro yezvandinoda. Vazhinji vari kuzvisandura, munoziva pakuda kuedzesera mumwe munhu, pakuda kuita sei. Inini kana ndichitaura regai nditauri seni, iwewe kana uchitaura rega utaurisewe. Nekuti dzimwe nguva ndikada kuedzesera munhu ndinobva ndatotadza zviri mandiri. Handiti unozoona kana kubhora ikokuya, ndiri munhu webhora saka ndichigara taura zvebhora, unoda kutamba bhora sangana. Zvakanaka kukopawo zvakanaka, unoda kutamba bhora sangana, asi hausiri wengana. Edza kutora icho neicho asi woita zvako. Ukatora izvo neizvo, inini ndiri kuti rambai muri zvamuri, shingairai kusenza. Chinonzi basa imunhu, hakuna basa rechikadzi, hakuna basa rechirume. Mabasa echirume neechikadzi akafa akavigwa. Iye zvino kune mabasa evanhu. Ndosaka tina namai vari kutyaira ndege. Iye zvino ndosaka tina maenjinia ari kusukira achirembera pamusoro petambo apo, vari maenjinia emagetsi. Ndosaka iye zvino uri kuona muno matiri muno hamuna kana munhurume. Vakadzi vese vari kutekenya makamera, mishini zvii. Saka basa rinoitwa nemunhu ngarigonekwe nemunhu, kwete kunzi vakadzi. Kana izvozvo ngonzi vakadzi vanodzvinyirirwa, vakadzi vanodzvinyirwa. Unoziva mumwe musi ndaikurukura nemumwe munhu ndikadzidza kuti ukanzwa munhu achiti please don't look down upon me,
hanzi unenge wakagara pasi neupenyu hwako. Nekuti kana wakamira neupenyu hwako, anogokuita look down upon sei. Saka ndiri kuti mira neupenyu hwako. Mira nebasa rako kuti vanhu varege kukutarisira pasi. Asi kana wagara pasi, hongu uchatarisirwa pasi. Tinotenda mai chisamba. Tichipedzisa tichivharisa show yedu. Pane zvimwe here zvamungade kutaura zvamungamboti izvi handisati ndamboshare zvamungati nhasi ndoda kuzvibvisa pamoyo wangu zvamungade kutaura nashurai. Andina kana zvandisati ndambotaura ina handiomere mashoko sekuziya kwamunondiita. Inini kana zvakaoma ndinokudza kuti zvakaoma kana zvakashata ndinokudza zvakashata kunyange ndikange ndichifamba kunyange nemotokari sondekaona munhu akabereka mwana zvisiririzvo ndinomira kumudza kuti iwe usadaro iwe bereka mwana zvakanaka saka handina zvakaoma handina zvandingati ndinoda kutaura zvaunenge wandibvunza ndinokudza nekuti ndine zvakawanda zvandingade kuti nditaure nguva ndoo inotibata asi kana uine zvaunoda kuti titaure Unongo shaka chikuwa, totaura. Alright. Aywa, maitabasa, tangatina wumuno Muma Studios Eduku Sly Media TV. Maichi Samba on our program, Women Rising to Fame. Let me take this opportunity to sell to you our winter promotion. We are asking you to bring us a 30-second video and we publish on our different programs. But the terms and conditions are that you bring us the minimum of 5 videos, then we play them for you. Iva nimukano kuone kwa nevanu wakasiana siana. Pama different social media platforms yedu, tunokutenge serai, jese, zvatinenge tinazvo. Ndini ndandichikuhostira chirongwa chenyu, chatinenge tichitaura nevakadzi, ndinonzi Shurai Murwira. Ndakabatirwa makamera na Tarumbidzwa Rudenya and Pelagia Mupurwa. Ngatisangane zvakare next time.